manje yangwa ndale pamtemo netsika chivana tichinga kutachanga mababa Sorry changamera. Nini ndingangoti kubva iri nhumbu 1 month kusvika 9 months. Nhumbu ya baba svika ndasununguka mwana zvese taiwirirana. Svika mwana nhasi ane 3 months. Apa sisina chikafu zvese aitumira zvese sipo kumwana aipa. Svika 3 months dzakwana kubva ipapo. Apa sisina kana kuyanana kana kunzwanana kana kutotaudzana. Panga pastorina kuti kubva ichiri nhumbu taita zvokuti anoita zvokundishedzera kuti tisangane kuri kusango svika yatova nhumbu svika mwana nhasi akura svika ipapo achatombopo rubatsiro kumwana wake svika tichatotaudzani ndiyo decision uya ataura matambudziko mazvinzo haana kutaura nyaya ngaataure zvapanyaya taura nyaya ini ndichiri dozo kuti uya achiri kundida here kana kuti asi mubvunze achiri kundida here kana kuti asi kundida ndichiri kubuda ndingangoti uyo mabi angu adaira ake kuti anondida but chikundinetsa chikundinetsa kuti ndizoti mabi angu anondida kumba kwedu tikapedzerwa sangana even gore rakapera 2022 saka ndoziva sei kuti mabi angu anondida waudza zvawamubvunza mubvunze futi amuzado mubvunze Azvichi kundida here iwe wanza here anzi ndichiri kukudai metero ko zvari kundida ngatigareka tese ndikugara mumba kwabereki vangu ke anzi ndichiri kukuda ndozvandatika ngatigare tese bosi ndikugara mumba kwabereki ndiye yuko ari papa apana kuita masaini ndandisingatokuzivi kuti muri kugara kupida ndikatokutora ikare muri kumbogara kuti togara kugani asingakuonei ndikwandikugara taita nyaya yanga tichidaya matudza tapedza chimbobudai padze mese tatopedza zvazvinoita rikaitisani tichitaura tipei dzimwe zitaura ndiani makwana wanza zvapinduri ukuti kudii nazvo panoda kupindwa nomuridzi takandana panenge kubvunzana kandaona mukati pati sei usiri kunditora mumati urugara kukandisi kukuona sepapa panoda vanhutuaitotinisirana mushotoranese pane dzimwe nyaya kana chitaura nyaya yekuverenga ndini mumabhuku handitika bhuku iri rakanyorwa kunzi kuno zvinzwisa but rino zvinhu zvakazonyorwa zviri mukati ndoba tinoverenga tiri kuwera wanzwa poidi yako saka tinotaura nyaya panapa seru but mukati mune chii mune zvidemo tinogona kutaura panapa marriage but marriage yakadhakwa mozvinzwa saka isusi as a presiding officer ndinotozviona kuti apapo ndiri kutaura asi zvandiri kutaura zvazvisi zvinzwa iwe wasimudzaura kwati kudi wazviona sei saka uri kuti kudii iwewe saka tozviti kudii
aya muri kunzwisa iri point yangu rega ndikuudze zvinoita nyaya kana nyaya ichitonga tatonga nyaya dzakawandisa zvandataura kana ndichitaura kutaura kwandaita ndatopedza handigona kutaura kuti wewe idya sadza iri kana ndataura semunhu anotonga ini ndataura ndatopedza otherwise munhu anzwa zvandataura ndataura ndapedza manzwa zvandataura pana asina kunzwisisa uye anonoka kuzvinzwa zvandataura ndataura zvinhu zviri straight ndiri kuti inini ndimunogara novana venyu muchigara navo munoona kuti zvino future here hazvina future here kunzwa point yangu munofanira kuona kuti zvinoita kuti marriage iendere mberi kana kuti divorce marriage vanzwa pakati panofanira kuwanika hwana anoti marriage no kuzvinzwa tinogona kutaura sekutaura kwatenda kuti endai panze kuenda chete panze asi akushandi nyaya tatopedza because mhinduro yanga tida taita sei taipiwa mhinduro yatapiwa yatapiwa isusu mudare munomu but imi munofanira kutarisa vanhu vemwana both side uku newe kuti zvataurwa zvezvi ndizvo zvehere zvinoita here manzwa kuendera no isusu tatopedza wanzwa here pano nyaya patapedza wapanzwa here patapindura teera unzwa zvatapindura tatidzokerera kubvunza ndobva atadzimai mamuri kupi wanzwa here wapaona here papinduro adzimai mamuri kupi wainzwa here ko kana adzi adzimai mamuri kuda chitokutsvagai kuti ndikutorei tikuenderera mberi ini wagona zvazvaita vana vari kutaura nezvauka vana vako vana vangu uzvinzwisisa zvatutaura but wanzwa zvandataura ndi anogara navo saka ndamubvunza kuti ukuzviona seizvi lecto kana chida kunwa lecto tinocheka pakona paitonwa lecto hatimwe paplastic izvizvi kana furisiti wazvinzwa here ndapindura next case ngaipinde handisi kuona pe iyo gava kudzoka ukanzi titopinda nyaya yekutoka ndimine right kuda kana kusada kana kuzogara kana mukazoganana tine zvatasara tichitaura panapa hapana rodzi apa dismiss tapedza right iwe unobhadhara mbe 3 patezvara ne1000 US ndarerusamba ndapedza zvakanaka ndaunosaina mutemo dare kuti tweaks dare ndonostaura kuti no tapa grace period yakati neyakati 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 tauraya mani mwana mutemo mwana anochengetwa manzwa mwana anochengetwa tapedza shamari ndosaina